vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe maconfessions. Mukoma nhashe ininiwo ndikuda kutaurawo nyaya yangu yakaitika kwandiri yekupinda mumarelationship nemunhu usati wanyatsokuziva background yavo kuti kumhuri kwavo kwakambomira sei. Zvakaitikawo kwandiri mukoma ndezvekuti ndainge ndichangobvawo mukupinda muno mujoni, saka ndakati ndapindawo muno mujoni semunhu ainge akapiwa heartbreak nemurume wangu uyo wandainge ndakasiya kuzimu. I then said kuti kana ndikanyatsowanawo munhu anenge ari mature, aiwa ndiye wandichazopinda naye murelationship. Saka basa rangu randainge ndichiita nderekuti semunhu ainge achigona zvekubika bika, ndaipota ndichibheka bheka zvimafat cook nezvimwewo zvakangosiyana siyana. Saka mulocation imomo painge paine sport yekuti vanhu vanoshanda kungava kuri kumaprazi kana kuti mutauni vaimirira mabhazi ipapo nedzimwe motikari dzinenge dzichiuya kuzovatora. Saka ndopandaenda ipapo ndobva ndatanga kutengesa zvinhu zvangu. Saka umwe musi pane umwe mukomana uyo akabva azouya ndokubva azotenga mafat cook kwandiri, but akabva azomatenga nechikwereti. Saka ndakazoti ndava kuchitanga kumuronda manje chikwereti changu ainge ava kuita sekunge ainge asingadi kundipa chikwereti changu, kudzamara azondiudza chokwadi chekuti the reason why ndisiri kuda kukupa mari yako it is because ndikudawo nhamba dzako kuti ndizopotawo ndichiapa newe. Ndakamboramba mukoma semunhu ainge abva kubuda murelationship yainge iine maheartbreaks. Ndikabva ndaona kuti uyo mukomana uyo ari kuti anondida, inini naye we are almost the same age. Saka zvekuti ndinge ndichizopinda murelationship nemunhu anenge ari immature handisi kuzvida, but with pressure mukoma yekuona kuti munzvimbo mandainge ndiri there was just too much pressure. Ndakabva ndazongomupa nhamba dzangu ndokubva ndazotanga kumuapa. Ndiye akazototanga kutondibatsirawo because tainge tichikwangwaya nenzara sevanhu vainge vasati vakwanisa kuwana mabasa. Andibatsira kudaro mukoma, takabva tazotanga kudanana, kudzamara azonditi ndoda kuti unge uchiuya kuzogara neni. Akatongoita zvekundihijeka ndisati ndatombotora any decision at all. Ende dzimwe nyaya ndakazotanga kuzodzinzwa mushure mekunge ndava kugara naye manje. Zvakatanga kuitika mukoma, ndingangoti the first day randakaenda kunorara kumba kwake, mangwana acho makuseni iye akabva azomukira achienda kubasa. Saka ndakabva ndazosara ndakarara zvangu. Ndakati ndakarara kudaro mukoma, ndakangokaruka ndapepuka. So pandakapepuka handizivi kuti ndakapepukira ndiri kuhope here kana kuti zvinhu zvakatoitika in real life, asi ndakangoona umwe mukadzi uyo ainge akamira mumba macho mandainge ndakarara, asi mukadzi uyu ainge akandifuratira. Chandakanyanya kuona pamukadzi uyu ndechekuti ainge aine banga iro rainge rakamubaya kumusana kwake, but ropa rainge richibuda pamuviri wake mukadzi uyu rairakidza kuti rainge risiri ropa rekuti munhu ainge akabayiwa panzvimbo 1. Aitorakidza kuti mukadzi uyu kana kuri kunzi akafa achiita zvekupondewa, achiita zvekubayiwa nebanga, ainge akabayiwa at the several spots. Mukoma, ndakati ndaona mukadzi uya akabva anyangarika. Then hope idzi mukoma dzakazongoramba dzichingoitika over and over again. Saka kweduwo mukoma kwainge kuinewo zvekuti taingonzwa zvichingonzi hanzi kune vamwe bamunini vedu avo hanzi vainge vakaibata zvinhu zvavo. Saka zvinhu zvavo izvi vakabva vazopa kuvana vavo kuti vana vavo vange vachizoita vakadzi vezvikwambo zvacho izvozvo. Saka pandakangorotawo hope idzodzo, ndakabva ndangozviudza kuti zvikwambo zviya ndo zviri kukonzeresa kuti ndisakwanisa kuzopinda zvekare in another marriage. Ndo zvakakonzeresa kuti ndinge ndichibuda in my previous marriage. Ndokubva ndatanga kunamata about that issue. Ndakanamata mukoma, ndikanamata ndikati, Mwari, if this is my second chance of reviving myself in this marriage, please do not let zvose izvo zvakabatwa nemadzibaba edu kuti zvinge zvichizondikanganisirawo this marriage of mine. Mukoma, zvinhu zvangu ndakabva ndaona sekunge zvainge zvava kusununguka because hope dziya handina kana kuzombodzirota, and honestly I started to believe kuti zvose zvandainge ndakasangana nazvo zvainge zvakabvawo kwedu isusu. With time
ndakazoti ndava mudzimai wake mukoma. One day akangondirovera kamwe kanyaya kadiki diki because iye paakabva kubasa akangosvikawo ndiri mumatempers angu semunhu ainge aine pamuviri. Haana kukwanisa kuti ange achizviisa mumusoro kuti munhu uyu mamudzu ake ainawo inhau yekuti iye ane nhumbu. Munhu ndokubva andibata akandirova mukoma zvekuti ndega ndakaona kuti panapa ndiri kurohwa. Apa ndakati ndichimuudza kuti ko mwana wandakatakura, mwana wako wandakatakura hausi kumunzwira tsitsi here? Ko pakazoitika any problem pamwana uchazoblema ani? Hauzozvishori here nekuda kwekuti unenge wakazvikuvadzira kana kuti kuzviremadzira mwana wako? Ndaitoti kana ndikataura ndichidaro iye aibva atanga kundikava kava mukoma, akandikava imwe bhutsu mudumbu zvokuti ndakabva ndaona kuti apa kana kuri kunzi nhumbu iyi ikapucha inhema chaidzo, because makaviro acho aainge akandiita ainge asitomborina kana tsitsi neni. Ndakarwadziwa mukoma, asi pandakazoona kuti zvinhu izvi ndezvemweya because akati achingonopedza kundirova, paakaona kuti ndainge ndapfugama pasi ndichichema ndakabata mudumbu wangu, ndo paakabva atangawo kuuya pasaiti neni achichema achiti haasi kutombonzwisisa kuti chii chainge chaitika. Mangwana acho makuseni ndakanzwa kuti kana ndinofanira kuti ndinge ndichienda kuchipatara, but iye akabva ati manje ukaenda kuchipatara ndinobva ndasungwa because kwainge kuine mutemo wekuti usati warapwa unofanira kuti utange wavhura dhoketi. Kana kuri kunzi unenge wasvikapo uchirakidza kuti wakarohwa, vanenge vachida kuziva kuti wakarohwa nani, wakarohwa nematsotsi here kana kuti wakarohwa nemurume wako. Akabva ati manje kana ukaenda kuchipatara ndinenge ndatosungwa shamwari, mwana uyu anozosara achizoshandirwa nani. Ndikabva ndazonzwisisa paya. Takazongopinda mutauni mukoma, apa ndainge ndakatovanziridza mavanga angu aya ndokubva tazoendawo kufamasi akabva azonditengera mapiritsi. But takati tiri munzira tichibva kufamasi kuya ndakabva ndanzwa kuti zvinhu zvainge zvichiitika yainge yatova miscarriage, iyo yainge yava kuitika usiku hwacho mukoma. Ndo pandakabva ndazoita miscarriage. Ndakati ndaita miscarriage kudaro akabva ati ainge ava kusada kuita zvokurova mukadzi. Ndokubva tazongoramba zvedu tichigara tose, but munhu wekuti aingokaruka, angokwanisa kana kungokubatira ingava iri spade semunhu ainge achiita zvekuvaka, saka maturusi ake aingogara mumba imomo, aingokubatira ingava iri foshoro kana kuti kubatira piki chaiyo obva akusikiza nayo piki yaiya. Ndakabva ndaona kuti munhu uyu kana kuri kunzi imhepo dzekwedu dzisiri kuda kuti ndinge ndichizoroorwa, munhu uyu anokwanisa kuzotopedzisira andiuraya because mhepo dzekwedu dziri kutorakidza kuti idzo hadzisi kuda kuti ndinge ndichienjoyawo marriage yangu semaenjoyero andainge ndakamboiita mazuva ekutanga patakatanga kugara tose. Ndakabva ndazongotiza ndaona kuti panapa ndinokwanisa kuurawa. The day randakatiza mukoma tainge tangonetsana because the more yatainetsana the more our love grew so cold zvekuti painge pasisina love at all. So on that day iye akati ainge achida kuita bonde neni, but bonde rinorwadza kana uri munhu wekuti unongogara uchingorohwa, mafeelings ako anenge ava kupera. Saka akati ari pamusoro pangu kudaro ndokubva ati why uri dry, then ndokubva atoburuka akabva atanga kupopota. Apa ainge achipopota achifamba imba yose. Saka semunhu wekuti ndainge ndagara ndichingorohwa almost on a daily basis, ndakabva ndanyarara ndichitya kumupindura. Ndikati ndikapindura ndinobva ndarohwa. Akabva ati why wakanyarara? Ndokubva azotanga kukrema dzimwe nyaya achiti ndakambonzwa zvichinzi Ningi akauya pano, saka why usina kundikudza kuti Ningi akauya pano iwewe ukasazondizivisa zvinoreva kuti nemurume iyeye makatokwirana chete. Ndikabva ndati zvose izvozvo uri kuzviwana kupi? Akabva ati wandipindurirei, hauna respect. Ndokubva anotora banga rimwe ratainge tichishandisa sebanga rekuchekesa muriwo, akati andisimudzira banga kudaro akangondisikisa ka1, then ndokubva auya pamubhedha akabva abaya banga riya pamubhedha akabva ati ndinokuuraya iwewe.
unozviziva ndinokuuraya chete, iwewe ndinokutora ndikaenda newe. Ainge ava kuita sekunge munhu ari kusvikirwa. So ndakabva ndabuda panze ndichimhanya. Ndakati ndabuda panze ndichimhanya kudaro, vanhu vainge vakatomirawo panze vachinzwa zvose zvainge zvichiita. Saka pose pandinonzwa zvichinzi kune munhu anenge aurawa nepatina yake, what I have discovered personally ndezvekuti vanhu vazhinji vanenge varipo vanhu vekutoti vanenge vachitokwanisa kutodzivirira munhu iyeye kuti asaurawa, but vanhu zvavanoita ndezvekuti vanenge vakangoteerera zvavo vasingauye kuzokudzikinura. Because ndakati ndabuda panze ndokubva ndatoona kutoti mamwe mazimbabwean avo atainge tichigara nawo ainge atoripo panze akamira. Iwo akabva azobuda akabata banga riya mukoma. Ndakati ndakatarisa banga riya ndokubva ndaona kuti rainge rakatozara ropa, ende ainge azvikuvadza. Mukoma akazvicheka netsinga, hameno kuti paakanobaya banga riya zverafu, I think kuti banga iroro rakabva razobhamba pametres ndokubva azvozvikata tsinga yake. Ropa rainge richiita zvokubuda richiita sekunge itepu yavhurirwa. Vanhu vakabva vazokasika ndokubva vazodana ambulance, because ropa racho mabudiro arainge richiita, it was very scary. Everywhere there was blood. Ndakati ndaona zvose izvozvo mukoma ndikabva ndati pano handichagari, ndokubva ndazoenda ndikanorara kumba kweimwe shamwari yangu. From there on ndo pandakabva ndazoita serious, ndikabva ndazotsvakawo basa ndikatanga kushanda kumastay in. Iye akazoti abuda muchipatara akambozama kundinyengerera akati dzoka kani, but ndakaramba. Hama dzakewo padzakanzwa kuti ndo zvainge zvaitika mukunotaura navo, pane umwe muzukuru akabva ati gogo, nyaya iri mudzinza ndeyekuti hanzi kune vamwe sekuru, saka sekuru ava ndo sekuru vanova vakazvara baba vakazozvara uyo ainge ari murume wangu. Saka muzukuru uyu wandainge ndichitaura naye ainge ari mwana wehanzvadzi sisi vemurume uyo wandainge ndichigara naye panguva yacho iyoyo. Ndiye akabva azondiudza kuti hanzi mumusha mainge muine ngozi, hanzi sekuru vacho vainge vaine madzimai avo maviri. Saka pavadzimai vavo ava vaviri, hanzi ivo vainge vari musoja, vainge vachigara kubharake, then vadzimai vavo ndo vainge vachigara kumusha. Saka mudzimai wavo uyo wechinumber 2 wavakazowana, uyo ainge ari wechidiki, akabva azotanga kuita zvokupinza zvikomba mubedroom make ivo pavanenge vari kubasa kubharake. Saka pavakazonzwa runyerekupe rwacho rwekuti iye ainge achiita zvokupinza zvikomba, hanzi pane pamwe pavakazombodzoka vasina kana kumbogara vaudza kana ani zvake kuti vari munzira kudzoka. Pavakadzoka hanzi vakabva vazongowandira vachida kuona kuti zveshuwa here kuti mudzimai wavo wechinumber 2 ainge achipinza zvikomba. Pose pavanenge vasipo ndopavakabva vazotoona kutoti zveshuwa zvainge zvichitaurwa nevanhu muraini zvainge zviri zvechokwadi, kuti aipota achipinza zvikomba achitoita sekunge ainge ava kutoita zvokutengesa muviri wake. Ivowo hanzi ndopavakabva vazongonotora danda, hanzi vakanotora danda ndokubva vazotanga kuriveza danda iroro. Vakabva vaita sekunge munhu ainge achigadzira bvumo nedanda iro ravakaenda kunotanha musango. Vadzoka hanzi vakangosvika vachingokika dhoo. Pavakakika dhoo, chikomba chiya chakabva chazotiza, asi chikomba ichi hanzi vakachibaya zviya zvekutochibaya zvekuti chakatokuvara zvisingaiti. Then mudzimai wavo paakabva azomuka achidawo kutiza akabva azodonha, because akangoti achida kuita zvokujamba pamubhedha ndokubva adonha. Ivo vakabva vazotanga kuchimubaya manje, hanzi vainge vachimubaya nebanga ravo iro ravakabva naro kubharaki. Hanzi vakamubaya several times kumusana uko. Vapedza kumubaya hanzi vakabva vazotora danda riya iro ravainge vakaveza vachiita sekunge ibvumo, then hanzi vakabva vazomubaya naro mudumbu. Mushure mekunge vamubaya naro mudumbu, hanzi vakabva vazomutora mukadzi uya ndokubva vazomukandira pachivanze. Ivo ndokubva vachizotiza, but vakabva vazowanikwa zvavo vari musango, vainge vakazviuraya zvavo varimo musango imomo, vakaita zvokungozvisungirira. Saka ndokuzofa kwavakazoita ivo sekuru zvekare nemudzimai wavo wechinumber 2. Saka pandakanzwa nyaya iyi mukoma, ndakanzwa ndichipindwa nechando ndikati damn it man, zvinoreva kuti mumwe mukadzi uyo wandakamborota uya wandakarota aine banga iro rainge rakamubaya
kumusana kwake zvichiratidza kuti munhu uyu even though ainge akabayiwa pa1 spot but ropa rainge richibuda paari zvairatidza kuti ainge akabayiwa several times. Ndikabva ndaona kuti saka mweya wengozi utorimo mumusha. Then muzukuru akabva ati eheka gogo, mweya wengozi, ko imimi sekuru kuzosvika zera ravari vasina mwana, ko mainge muchifungidzira kuti kudiko? Ndikati ko uri kumboreva kuti kudii? Akabva ati ndozvinoitika kunzinza rekwamai vangu. Ngozi iyi iri kuvatambudza ende iri kunyanyisa kutambudza kune madzisekuru angu. Hanzi vanakomana vose vemudzinza, hanzi ivo kuti vange vachizoita mwana vanenge vatombofamba, because ngozi yacho inorakidza kuti iyo yakabva yazosarudza vana vose vemudzinza kuti vange vachizoita varume vayo. Saka kana kuine anenge azozama kuti ange achizopinda mumereji, ngozi iyaya ndo painobva yazochitanga manje kusimuka. Ndo pandakabva ndati ndokusaka sekuru vako apo pavainge vachida kundibaya vakati nhasi ndinoenda newe. Ndikabva ndatoona kutoti musi iwoyo ndaifanira kuti ndinge ndichifa, because mweya wacho wengozi wainge wakatosimuka uine ukasha. Kubva ipapo mukoma ndakamboita nguva yakati rebei ndichingorigreta murume wangu uya uyo wandainge ndakasiya kuzimu ainge akandichita. Asi Mwari zvavo vane nyasha mukoma, because at the end of the day ndakabva ndazozviwanirawo munyaradzi wangu. Aiwa baba ivavo vane rudo, even though munhu wekuti akura ende iye zvake haasisina basa nezvakawanda, but aiwa ndakazviwanirawo munyaradzi wangu, ende naizvozvo ndinoda kungotenda Mwari. So I want to encourage other people kuti kana kuri kunziwo ukapinda mumarriage, tanga wamborisechawo kuti mudzinza umo mawapinda hamuna here zvimwe zvinhu zvekuti at the end of the day zvinokwanisa kuzokuafecta. Like inini ndakatopodza ndatopondwa nekuda kwekuti mudzinza umo makaberekerwa uyo ainge ambori murume wangu mainge muine mweya wengozi. Ii sekuru vacho vanorakidza kuti rainge riri gamba chairo. Shuwa ungati wabaya munhu then wobva wazobayirira chitanda icho chaunenge waveza, munhu wacho wobva wamusimudza, wobva wanomukanda pachivanze. Wapedza kudaro wobva watiza, wobva wanogara zvako mugomo, wobva wazozvisungirira. Ndakanzwa ndichipindwa nekutya pandakanzwa nyaya iyoyo ichitaurwa nemuzukuru uyo ainge ari muzukuru weuyo akambova murume wangu. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, are you a victim of domestic abuse? Kana kuri kunzi you are a victim, please come to my inbox, then obva wazotiudzawo kuti chii chiri kuitika in your marriage. Zvimwe kuda unokwanisa kuzotowanawo advice mucomment section nenyaya iyi yataurwa navahanzvadzi vedu. Zvimwe kuda vamwe varume vaya vanongoti padiki vatobata mukadzi vatorova, maybe pane mweya yakashata iyo inenge ichikonzeresa zvose izvozvo. Please tell me what you think about it in the comment section.